Mangwanani ano pa chinoscope ma items edu ndichakumbira vauyeke tese takasimuka regai patinosvika patino dana munhu waMwari auye azotora nguva yake iwe naMwari wavo tinotenda tiomberere ngate vachitora nzvimbo yavo muzita raJesu. Haleluya, haleluya. Zvakanaka kakunzi ndate mazita makuru pano kunogadzirwa mazita, mamwe masabhuku, mamwe masadunhu, mamwe ndivanandate. Handiti zvichitiitira zvakanaka, chimbozvifarira kuti zvaita zvakanaka. Ndauya kuimba waMwari, Mwari werugare vachikudzwa. Dzokorora futi uzvifarire muzita raJesu. Haleluya. Fariro my friends, tisangasvukira naye muzita raJesu. Haleluya. Titende vese vanobata tingava nepatinogara pasi. My special thanks kuvanhu vese vaibata parevival, vanga vari kuketering, kuushering, praise team, kusecurity, kucoordination, mapoka ese aive nezvaaita parevival. Idzwai kukomborerwa nekuitirwa zvakanaka naShe. Titende zvakare vakavashumira kuEnglish service mindfulness pamwe chete naProfessor Nyabadza valeader intercession. My special mention again praise team necommitment yavanayo yekumukira nekugumisira kubuda nekuuya mamidweeds Mwari vachitiitira zvakanaka muzita raJesu. Haleluya. Pamwe pacho simba rekuenda rinowanikwa nekuenda pazvinoitika. Vana baba handei kukempi. Usatiza vari kuti vana baba sarai. Umwe ubaba hwacho unohuramba pamberi paMwari. Unoramba kuita baba muchechi, wobva varamba futi kuita baba kunzoku. Nemhuri yako yobva yakurambidza baba yokuti odheti for 2 days mapedza kutambira sezvambotaurwa nevatitangira kuuya. Pamwe pacho ukazviramba in the spirit, you don't receive it in the physical. Pari kuti vana baba sarai, iwe uri baba unochiwanepi chivindi chekubuda. Amen and amen. Kana zvangonzi baba chingova baba nai saite confusion yekuva mutineja munzvimbo dzemweya. Kana tangoti vana baba sarai, imini chini sarai. Pamwe pacho ubaba hwacho hunotorwirwa in the spirit kuti humanifeste in the physical. Ndinoda kudzokorera musi weFriday. Inoni Friday iyi yatinayo, makapozi ese tiri kusangana pano for Valentine. Isu hatipembereri Valentine, mapembererwa yainoitwa ndobatinowana mukana wekudzidzisana. Mukagara kumba kwenyu nenharo dzenyu munoramba muchingokiyana. Kumwe kurohwa kana kuitirwa misikazwa kwamunoita inyaya yekutiza panorayirwa vanhu. Ende Valentine haisi kuremera vanhu, tiri kungoti isusu kana musingadi dinner dress, ingoitai mechi your spouse, blue, green, yellow, cream soda, ekala yamafuga. Green inonzi green soda handisiita ekala yamafunga motouya. Pamwe pacho kutombopfekawo kala imwe chete kutoudzawo madhimoni kuti kunyama tichirwa asi tinodanana. Kutombopfekawo kala imwe chete iyoyo kutombopronounzawo madhimoni kuti handina kubvisirwa pfuma but ndiri kutenda. Kutombopfekawo kala imwe chete ikoko kuti handisati ndabvisirwa pfuma but regai nditange kuzvipractiza. Chakuvadza vanhu is the lack of obedience. The spirit of stubbornness yakuvadza vanhu. Just spirit of stubbornness. They don't put effort.
300 300 I take. It's spirit. Do you know one thing that has made men to be behind? It's stubbornness. Mankind is being troubled by stubbornness. Where I go float and now to Tonga, as in a mice. So I have a couples, ese, but I need 300 yen, Muswe Saturday, Muswe Friday, Manu, to Sanga Napano, to Zitsana. Mombo Jehovah Machete. Nekutina mama, to Jiva Machete. Moshka Monomanga Begaragaru. Mama, Jiva Machete, better not have much away Machete. Baba Jiva Kubas, Manofrani Bacarada, which has a lot. My name is Lavita, Namuriona, Manofuro, extended cake. Baba has only got Baba Picachirago, but you may not matter to the car. Whenever you can cheat each other, even perfume. Karochi to food is one of the woman is Jesus. She might check his papa side. That is an I'm telling you. Saka was Friday, Tinende Tin Pan, and it got as can a more vacant addresses, lie over to the Mama, Namu, when you cheat. Me put Canada's when I have a man over here. Don't stay straight. Not so long, but I'm going to talk about you to find I want to find I last the guy was doing that the good change. Yes, he did address, but good change. Alright. Tichana uzona kuna mata ni kuimba praise team kana mwalimu akatipatsira. Nasi ndautara nechinhu chinonzi divine power in operation. Divine power in operation. Divine power in operation. In order to divine power in operation. What is an operation? Operation is it's a planned activity. Operation is a planned activity. There's an operation that is being done. It's a planned activity. An operation is a planned activity. Kuneva singavere vanongonzwa vanhu vachitaura utofunga kuti akupinda mutheater. No. An operation is not only a theater term. Operation is any activity that is planned. And in the kingdom of the spirit, whether good or bad, there are certain operations that are done. It's an operation that was planned by the Ammonites, the Moabites, and the never say, Varivata, say, Vakaplan an operation to destroy Israel and Judah and Jerusalem. Together they made Israel. Israel is made of the southern and the northern kingdom. The northern kingdom being Jerusalem, Judah, the south kingdom, Judah. The northern, you heard the Jerusalem. So pakati mkaa kune north kune south and it. So kune departments the Judah, the Jerusalem and the Judea. Para kuno paratwa. Paita operation yekuparadza vana. No operation iri responde wana Jehoshaphat. Jehoshaphat did not plan anything. He is responding to a messenger. Atipagomo. Bagara, Vanava Amon, never another Moab, never another say, Vagarira Pagomo, who's a good destroyer. It's an operation that needed to be done. But there is power in the operation. Jehoshaphat
kwakunzwisisa kuti in the physical, that's not my strength. Handirwi panyama. Chiverengerei ndoda kuverengerwa mascriptures aya. Scripture 2 Chronicles chapter 20 verse 3 and 4, 15 to 17 and 23. Vachitsvaga ndoda kuti munyore kuti the operation starts on the landscape called mind. Every operation, it originates and it emanates. The starting point of every operation is the human mind. The starting point of every operation is the human mind. Nechibwete inototangira mufungwa, neumbavha unototangira mufungwa, nepfuma inototangira mufungwa. Whether the kingdom of God or the kingdom of darkness, everything starts on the landscape called the mind. When the mind is set and purpose, being influenced by a certain spirit, then the operation starts. Ipapo Jehoshaphat akatya akashingaira kundobvunza Jehovha. Akatara zuva rokuzvinyanya zvokudya panyika yose yevaJudha. VaJudha vakaungana kuzotsvaka rubatsiro kuna Jehovha. Vakabva kumaguta ose aJudha kuzotsvaka Jehovha. Alarmed, Jehoshaphat resolved to inquire of the Lord, and he proclaimed a fast for all Judah. The people of Judah came together to seek help from the Lord. Indeed, they came from every town in Judah to seek him. Then he trembled with fear. And when he had fear, he went to inquire of the Lord. I'll come back. And 15 to 17. He said, "Listen, King Jehoshaphat, and all who live in Judah and Jerusalem. This is what the Lord says to you. Do not be afraid or discouraged because of this vast army, for the land is not yours, but God's." Iye akati, teererai vaJudha mose nemumugere paJerusarema, nemi mambo Jehoshaphat. Zvanzi naJehovha kwamuri, musatya kana kuvhunduka nokuda kwevanhu ava vazhinji, nekuti kurwa hakuzi kwenyu asi ndokwaMwari. Burukai mangwanani munondorwa navo. Tarirai vanokwira nepamakwidza orwizi, muchavawana pakuguma kwomupata pamberi perenje neJehu. Imi hamungafaniri henyu kurwapo. Zvigadzirireipo, murambe mumire henyu, muone kurwira kwenyu naJehovha. Imi vaJudha nevaJerusarema, musatya kana kuvhundutswa. Budai mangwana mundorwa navo, nokuti Jehovha anemi. 23. The Ammonites and Moabites rose up against the men from Mount Seir to destroy and annihilate them. After they finished slaughtering the men from Seir, they helped to destroy one another. Nokuti vaAmoni nevaMoabhu vakamukira vakanga vagere pagomo reSeiri kuti vauraye nekuvaparadza chose. Zvino vakati vapedza havo vakanga vagere paSeiri, mumwe nomumwe ndokubatsira pakuuraya. Mwari varopafadzi kuverengwa kweivhangeri nevaverengi veivhangeri. Ndichadzoka kumascriptures. Pano ndangokupa the general view ndisati ndari interpret. Pano paita izwi rauya kuna Jehoshaphat. Jehoshaphat chiri kutaurwa naJehoshaphat izvi riri kubva kugomo richiti vanhu vaungana paoperation yekukuurayana. Havagari muhondo, havagari vachiuraya, but there is an activity to capture. That activity ndoikuti yakapinza kutya muna Jehoshaphat. Ipfungwa Jehoshaphat haasati apinda muoperation, pachikushanda pfungwa mulandscape yaJehoshaphat, muoperation inonzwisiswa naJehoshaphat. Ndeyekuti regai inobvunza Mwari, but Jehoshaphat nepfungwa dzake aine mukana wekunokumbira vaSiria kana kunokumbira vaFiristia, nekuti ndo vanhu
physical kunoidzorera kumweya asati aenda kune zviri physical. Zvinoshanda sei netinei reestablishment? Regai ndidzokere kumashure padiri kuti divine power in operation. Every operation inoitika panyika ine some divine power behind it. Kune nyasha dzechifambi, kune nyasha dzeupavha, kune nyasha dzekuroya, kune nyasha dzejelasi, kune nyasha dzemakuhwa. Munhu wese ane makuhwa anouya pamuri kureva kuti kune nyasha dzemakuhwa. Ukaona wafonerwa zvichinzi uri kuziva here zvakaitika muguta, woziva kuti une dzimwe nyasha dzemakuhwa. Pamuri pane dzimwe nyasha dzemakuhwa dzausati wanzwisisa muridzwana. Ava vanhu vanondifarira une mweya wenyasha uri kone. It's an operation that is operating and it connects nevane nyasha dzacho. When we say believe in the Lord and you shall be established, we can reverse this statement and say believe in the devil and you shall be destroyed. Kuna kuti patiri kufamba netsiri yekuti believe in the Lord and thou shall be established. The devil pakati pedu anobva adyarawo yake nekuti pakati pedu pane makingdom maviri. Believe in the Lord and you shall be established. Believe in the devil and thou shalt be destroyed. Muungano wangu zvinofamba sei pane malevels maviri ekubhilivha in the Lord or ekubhilivha in the devil. Mina ndikutsanangurira upanzvise stage 1 of believing in the devil. You celebrate what the devil does. Hauziwe unouraya, hauziwe unoba, asi you celebrate. Pakati sister nyingi vakapa pavanopinda pageti iwe unotanga kucelebrate. Ndiye kauti iye asikana auya kuchechi, iye unenge amakakufarira tsika yaSatani, unenge amakamweya kano, unenge amakakudzwa kunakirwa nebasa raSatani. Mabasa ese aSatani anokunzira mfaro. Unopedza kutya sadza kufara kuti baba mabhidabhida wawo adziva kuforo wobva watoto ndasinoda kurova sadza mainiki uyai kunodabika kana sikana manonoka bva basa ndandanobikira ii kunadziva kutyiko muchidya sadza muchifara. Macelebrities aSatani. You feel pese panitika chakaipa ndopa unonzwa mfaro wako unongofa iwe vauna mufa even kana wanga usina mari unonzwa kunyungunuka kunzwa kufara kunzwa kunakirwa kuitaka effort kekucelebrate Satani nengirozita Satani. Iye akazouya kuba kuuraya nekuparadza obva aita vanhu vanocelebrata unhu hwaSatani. Pese paunonzwa manyauzha pese even zvikanzi mufundisi nyingi vadai ii vasikana vanhu vamamba pamberi pese panohwina Satani ndopaunofara. Pese panohwina Satani ndopaunofara. And I need to remind you kana uchinzwa manyawu nemufaro panohwina Satani, forget about spiritual establishment. Mwari havanopafadzi maagents aSatani. Chechi yapatuka mazuva pakaita munhu atenga mota hamunokorokotedzi vati pakaita awa ndopamunonyatsonzwa kuti nhasi zvakanaka. Hauna musi wakafonera munhu kati wakomana makorokoto maini ndotenga mota haufoni idzodzo. Ndo evidence yekuti uri waSatani. Review chii chinokupa mufaro ndepati paunonzwa kuti denda riri pakati penyu. Kune vanhu vakawanda vari muchechi vati vachiparticipate vanasanga haubi hauurayi but ungori you are a fan of
the devil. You are a major fan of the devil. You invite. As no no swanya, do you know who celebrate? Vana celebrate Satan. Vana Miriam, what kingdom you hearing? Miriam are not that fool and sin great sin. Until Jipe Tamborina, Jibo Beramanu, Afushira Tamus by Israel. Whenever Vana Miriam, what kingdom ya Satan? Vana Kanamu, hour, what in Jipe Tamborina, Jibo Bebe and Fundis Jiriji Title. Ngirozi dzekudenga dzinoselebrate panotende ukamuvei. Ngirozi dzasatani dzinoselebrate panowa wakarurama. Saka iwewe ukaona munhu akadonha ukacelebrate, you are a devil's fan. Stage number 1, you could participate. That is it. Do you know what an operation is? Someone puts fire, people makes it big. Saka iwewe, you are an agent of the devil if you celebrate anyone's stuff. I was so organized. I wouldn't even go to Hawaii, but you won't go far as well as I did. Growth Satan Panyasha, the Fire Mazara. Nothing happens. I got the pins up over celebrate failure Satan. Munaja later my failure Manchester United. Mnoza jideta mafeni Chelsea, ni mafeni Arsenal. Ika wina wanu leta sasa. Farat ganas. Those are wakaita kingdom ya Satan. Jiwono isama status ya Satan. Says later my supporters, and it's a victory 3-0. The city of Bina. You know what you saw? 5 notes Satan. One, the second level stage. There you are actually an agent. Do you know what to do? And as a Tanana shall be a Nikana fed a name. Do you know create a Makua? Do you remember that? Do you want to worship like you as a Satan? I would have one of the shadow of what is upon me. Even the operation this the Satan. Are we are in moon? I don't think I will. Ndiwe Judas Iscariot. Ndiwe mwana wa Herodias. Satani kana pita operation. Anopinda mumunayo Herodias. Mukati wa Herodias. Oti ndingakuitireisha watamu. Zvikanzi musoro wa John the Baptist. Kuti kana paine zvakuitika mukingdom yerima. Iwewe you are an agent. That's stage 2. The operation in the divine world. Munzvimbo dzemweya kune vanhu vakadaro. Ndichadzoka ku the spiritual side. Munzvimbo dzemweya kune vanhu vakadaro. Nokuti akaona kamwana kemunhu ndiye anokaroya, ndiye anokatsika, ndiye anokaitira makuhwa, ndiye anokaseta apa. Uyo yake level yepamusoro. Ava ndo vanopiwa crown dzepasatani. Asi kusafunga kuti muchechimura hamunhu varipo kana vakambopingira munhu makuwa. Kana vakamba iwe aucelebrate ndonobaya wacho yalevel pamusoro. Ndompinga dzekukingdom yasatani, ndompinga dzeku ndovavhangeri veko vama-MC nema-intercessor ekukingdom of the devil. Ndovanokonzeresa vanhu kudonha netivi dzepasatani yalevel number 2. Hauzezi paradza vereje munhu, hauzezi paradza mwana wemunhu, hauzezi, hauna chinokunetsa, pressure zero. Vauraya munhu, pressure zero, waitira munhu tsini. Ndo level yechitatu. Ma-operations, kana Satani akuita ma-operations panyika, anopfeka vanhu. The landscape of witchcraft and the devil is the mind.
Hallelujah. The landscape. How does someone transit into greatness? You need another dimension of mindset. If you are to transform from 2023 to 2024, getting different results that you had in 2023, in 2024, there should be different dimensions of the mindset. Could take up in levels. Kingdom couldn't stage one of my believers, those that celebrate what the Lord does. Don't you remember I mission house. I take my instruments, but they celebrate. They don't have the problem. Whatever the Lord does, they celebrate. If I come church, they celebrate. They are very positive minded. They know what God can do. They celebrate each and everything that the Lord has done. They celebrate in whatever the Lord has done. But these people, they have a sweet spirit. I take motor. I've been in leadership, but we saw not take a motor. Makoro Jehovah Tamuona, Menyasha Taki Tatsuo. When Makadana levels, blessing Yawana, Mukuna Matapa, Nukuti I was the kingdom of Satan. That was stage one of faith. Our church is just not an agent of the Lord, but he is not a fighter of the Lord. Jiriji Title passage and Mother Rinoshanda. Awuna nobody tangira Christ mazhinji achizograduate into agents of the Lord vachibva stage yekuziva kuti kuna Mwari. When the praises go up, his glory comes up. Munhu ukatanga kugona kucelebrate zvinoitwa naMwari, ukatanga kugona kuacknowledge zvinoitwa naMwari, wakwanisa wakwanisa kugraduate kuenda palevel of stage number 2 of being a Christian, a receiver of instruction. Stage number 2 of a Christian, you are a receiver of instruction or a seeker of way forward. But stage number 2, you either receive an instruction or you seek an instruction. Jehoshaphat pardoned wisely. Mwari by instruction. Here I check instruction and way forward from the Lord. Stage number 2, these are the people who fight the devil. These are the people who encounter the world of darkness. Very time stage number 2, that's Satan Arminai. Even they don't confront them. They only wait to celebrate what the Lord has done. Stage number 2, loyal Jehoshaphat. We put the Jehoshaphat and to Ashivwa, Akazarane Kuchka. Poakans was the situation in Kumbaka see. Chikucha Governor Jehoshaphat. But the Korean establishment, that shit was a critical mood. That she ziva ne kushona, shletika mumuri. As in the Akuno Funzaman, Kutibari Kutichi, ne Orea Kamira, Vari Kutichi, ne Ugana Kamira. Never Jehoshaphat. Establishment. It's not always something that happens naturally. But the part of the final that's why we respond by believing that
planning. Jehoshaphat did not start a war, but he sought the Lord to surpass what the enemy is planning. Remember, chimwe chinosimudza vanhu haisi nyaya yekutanga kusimuka. Kune vamwe vanofana kusimuka vaita chinhu chinonzi provoking. Satani zvaanotibatsira pamwe pacho kukumutsa kuti uzive kuti pane problem. Kana vaziva kuti pane problem, we are provoked. When we are provoked, you seek the Lord. You seek the Father. Bamberino Penina aigara achisepa kunze hauna. Hana aigara achisepa na Penina kunze hauna mwana. Kureva kuti Hana went to seek the Lord out of provocation. Pane mumwe munhu akatonomushotesa kuti azive kuti there is something not right. Saka vanhu vatigere navo vamwe vacho maagents aSatan to bring pain that we can wake up. Amen and amen. Hallelujah. Ineni chikura reverse to 1997 ndichita form 2 takanotakura unidze vanhu tapedza zvikanzi vapoti uwedzere zvishukira vaneizivire aramba ndatukirwa it provoked me. Mana inini ndakura ini ndakatanga kuda mari kwete kuti ndaida mari ndakatanga kuda mari nekuda kumuchimiro vanhu vakandishotesa. Ane interview ndakaenda kuKingdom Bank babafura munhu angane mota yake akabereka sutu ndakumbira sutu mota yake akabereka vhiri ndakumbira sutu yemunhu vanati nemvura unotora sutu yeblack unobvisa chimbo kudai kuipukuta kudai apa yava kudai kwini vakuigeza kaenda hadzisi sutu dzenyika dzekukungadai inoshaira inenge ichitobata magumbezi inotoda chinonzi chindindi remove. But mazuva ayo tatakuziva kuti kune chinhu chinonzi chindindi remove takatozozvionera kumhirikopo vandakio ndichisvika some interview ndagara ndichiona musikana aibva interview achifinyama kumizi kuti china boom basa rekubhengi rako andapfeka uniform yekubhengi ya ndinakufamba ndichitsika bhengi tera rachiza. Unoziva here kuti vamwe vanhu hamugoni kunzwa mari kana musati mamara. Kana vanonyatsokumara chaiko chaiko kuti mutange kuesa Jehoshaphat zvinonzi he trembled. He had fear that he had to act. Ndinotenda kuti Jehoshaphat aizwa hunhu varidzi vevana vandinotorekumbirawo. Jehoshaphat aiziva hunhu nemabhirwo aiitwa hondo netimu iri to the extent yekuti akati handinganorwi navo ndisina kubvunza vanhu. Vana mai vechikuru ndikazotsurawo zvevana makagara muchivanzwa zvinonetsa ibasa renyu ndimi munofanira kutionera kuti vana vari control zvibude zvakanaka kana maasha avarayiwa. Ndiri kutaura nyaya yechinhu chinonzi fiye yakaunzwa nehondo yanga yakaungana kuti Jehoshaphat akazvinzwisisa kuti hondo yandiikunde kana ndikaenda in the physical I will not win. Vati hande tinonamata anonzi akadeclare fasting akaenda kuchurch akati munhu wese handi tinonamata. We are still talking of an operation that is being controlled from a landscape of a mind. Kuti murume uyu ari kushandisa pfungwa kuita zvinhu. Anopinda muprayer wobva vanamata. Wapedza kunamata vanamata vana madzimai vabereki munhu wese akatsanya. Vachipedza kutsanya wakuwana chinhu chinonzi spiritual power pakati pavo. Ndopakanga pamuka muprofita akatanga kuti honda haizvei tobva tadzokera zvekuti zverudzi urwu hazvibvi chete asi nekutsanya nekunyengetera kureva kuti kune dzimwe hondo dzausingagoni kupinda muprayer woti mari ndibvisireiwo dambudziko iri. Pane pamwe panoda prayer, pane pamwe panoda fasting,
Lord. Chakanganisa vanhu kuenda next level is the dimension of thinking. Kana usina kuzvifunga hauzvinamatiri. Kana usina kuzvifunga hauzvikumbiri. Haugoni kukumbira chinhu chausina kufunga. Haugoni kukumbira chinhu chausingazivi. Kuti utochikumbira unofanira kunge vachiziva. Kuti utochikumbira unofanira kunge vachifunga. Saka ndokanambodzokera ndikati kana wakuda kunochinja level yepauri kuenda panext level, you need another dimension of revelation, another dimension of thinking. You will never transform unless you change the dimension in which you think. You could have reorientation to narrow down your thinking to things that are fruitful and trim things that are useless. The content of our thinking, it's mainly things that does not change us. Ndaitaura nemahama ndichimubatsira kuti what is thinking. And fundis, I don't understand when you repeat the word thinking. Ndikamuudza ndikati munhu wese anofunga, but zvinofunga. Munhu wese anofunga, but zvinofungwa zvine upenyu here kana hazvina, but munhu wese anofunga. Ndochitakagara muservice ino ndichiparidza kune anofunga musoro wake. Iwe unoziva kuti musoro wako wakapenda. Chii chinochinja pauri? Unonyatsoziva kuti shoti here haiiti pandiri ndine gomba pakatapo pane raini. Saka uri kufungirei nezvinhu zvaunoziva. Iwe unonyatsoziva kuti gumbo rangu haripani mugogo, ndiri kuimanikidzana. Uri kuzvidetserei nekufera uchiimanikidza. Unonyatsoziva mafungiro. There are people who spend time thinking and very serious, but the content of thinking is not what is important. Jehoshaphat akafunga zvaibatsira vanhu, but aive nemukana wekufunga zvisingabatsiri vanhu, kunodaidza vaFilistia, kunodaidza mamwe marudzi, but akafunga zvinhu zvaive in line neshoko raMwari. Munhu wese anofunga, but chinosiyanisa vanhu ndezviri kufungwa. What is a human being? A human being is a total summation of his thoughts. A human being is a total summation of his thoughts. Dress ramakapfeka ndimi makarifunga. Kana usingafundi wakakopera. Asi kukopa ikoko kufunga. It's just a lower level of thinking. It's a lower level of thinking, but it's a form of thinking. I am a bones which I like. So you can even ask yourself, is this a lower level or an upper level of thinking? So ukabvunza vanhu na 7 p.m. vakurara, munhu wese anenge achiti ndakaneta. Here I am tired. Yo, today I've worked hard. Yo, munhu wese anenge akaneta, but zvinetesa vanhu zvakasiyana. Umwe atoneta achifamba kunonzwa nyaya. Akrosa kubva kuBramfisher netsoka kuuya kuchechi kuzonzwa nyaya. Auya achitaura namata 30 minutes. Nguva yekutondotora mwana kuchikoro kana yekugarira mwana yatokwana ari muofisi yepachechi achikanganisa vanhu vepachechi kuita basa raJehovha. Kupreya kwacho kwabvira kumbahana. There is one thing that I've learned about thinking. There are people who think but never achieve. Anofunga zvakanaka. Antu enda mheyo chichasikana kunonamata. Asvika haanamati. Akangotaura naEnesi. Asikana kakadini. Mira asikana obva kuda panze. Asikana ndatema nguva dzakwana. Haana chinhu chinonzi implementation concept. And haazvibvunzi kuti ndaswera ndichiitii. Ndakamboti nomunhu, pastor, I was very busy. Ndikati write down what you were doing today. Just write to me what you did today. Unyora masi. Vanhu vese vanoshanda neni
no one's going to form a group. You must list to me what you are doing. Because people can be very busy, but very busy for nothing. She knows the life audit. Why the world is smarter than the Christians? The Christians don't put things in writing. The year of establishment, Gore Refusimbisco, Uda Simbisco Hachi. Once one year of establishment, yeah, Jure establishment, Muruku Simbisco by Chi Simbisco, Kutimuni, Uruku Simbisco by Vaya. Uruna futa ngogela weiticheti futa buda kusindiswa gore no ngandite mataba mino yangu ikukumuke netsafu dzakutsikure uda kusindiswa papi because where there is no plan there is plan to fail. Where there is no plan there is plan to fail. Kana mari vakapindura minamato yeestablishment wako ndewe kuti chiri kusimbiswa jewe chifatana kuenda pamberi pamwari achitsanya achiti takavakira imba kuti kana pakazoita hondo kana nzara oro any pestilence tichauya tipfugame pano imi mwari mutirwire hondo idzodzo ende paanoenda pamberi pamwari ari kuenda aine an operation to achieve and an objective to achieve. What is it that you need to be established? In which way? What is a friend? Who is your friend? Shamade happened here. And what do you discuss with your friend? Do you know to know 1 hour? Makoraye kufachi kowedzera. Musina zvanatoona. Ndakabvunza munhu muoffice. Baba ndine nyaya yangu. 30 minutes. Ndikati 30 minutes uchitaura handisati ndanzwa kuti ukuti. Baba musinzwisisa nyaya yangu. Ndikati aiwa ndiri kuti muri kutaura ndiri kunzwa. Nezvamuri kutaura ndiri kunzwa. But handisati ndani nini. Yezvamuri kuda. Unoziva kuti the more you grow, izveni kudhara ndaive nenguva yekuteerera munachara nonsense mazuva handisi. Kana mukuda mwana, mukuda mwana. Kana mukuda mwana, mukuda mwana. Don't tell me composition. Taura zvokuda. Jesu anototi usanditsanangurira kuti ndabvunza ndingakuitirei. Ndakaberekwa ndiri bofu zvikanzi izvo ndazvinzwa ndingakuitirei. Ndiwoni full stop. Tushoma tuchinaka. Tushoma tuchinaka. Zvinobatsirei kudya mashanjara akazara bheseni rese kuti ingodya 1 week. My new friends amunowana mubheseni remashanjara ne1 week akavhara. Kune vasingazivi mashanjara chibage chakabwirizwa. Unogona kupedza poto yese kudai ukarwadziwa nekudumbu kati manutrients zero. Zviri nane kungodya kayogati kadiki tushoma tuchinaka tuine nini. Wazoenda tushoma tuchinaka tuine nini. Rega kugara mumaconversations asina zvaanobatsira. Tushoma tuchinaka. Enda tuzvibiri ngorova kayogati watogo kwete kuti bhoto remashanja. Kuna vamwe vaKristu vakadaro anounganidza bhoto remashanjara mupuresa pamuri kuenda pamberi pamwari muri kudei. Gore reestablishment muri kudei. Dimension of thinking ngaiincrease. Vana baba nana mai fungai zvinhu chaizvo kunyatsoita idea ine musoro
Yekuti kana mai vanokuomberera maoko, kana baba vanokuomberera maoko, mwana anomberereka maoko, kwete kungotaura. Ndakazobvunza ndikati, oh, ndazonzwisisa. Hamuna problem. Ese amutaura maproblems haasina problem. Uri kuda mari. Mwana adzi kuna nemusoro. Muya vanorwara kumusha uri kuda mari. Havandi kuuya kubva kwanetsa zvino hasi kufamba hatina mari. Chireke tushoma tuchidii tuchivaka. Kune munhu anotaura naye patiri kudzoka kuti what is the spirit behind it? Every statement that the human being says, it has a spirit behind it. Every statement that proceeds out of your mouth, it has a spirit behind it. Either you are participating out of the abundance of the heart, the mouth speaking, and the heart of a human being, it's a reason. Bible knows that inini ndogara mamuri kureva kuti moyo wemunhu wakagarwa naMwari kana naSatani. Kana akutaura anomanifesta Mwari vari maari kana Satani ari maari. Out of every word that you speak, it has a spirit behind, and every word that you speak gives birth. Every word that a human being speaks gives birth. What birth does my words give? It either gives birth to hatred, it gives birth to encouragement, it gives birth to an idea, it gives birth to life. Kune vanhu vanga vari discouraged and heart broken that were given way life through someone's words. Kureva kuti a person with the sweet spirit and the spirit of the Lord can actually heal a broken heart through the words. The words of a human being can destroy someone's life in a moment. Every word that you speak, it gives birth. Every word that proceeds out of a person, it gives birth. Yo, raJehoshaphat raakutaura achiti inotinzwa iwo Mwari wangu rakabereka ruupenyu hwakanga husisipo, hwakanga hwakutorwa nevaAmorites nevaMoabhites, akanga auya kuzotora upenyu hwevaIsraeri. But izwi raJehoshaphat rekuti vana baba vese nevarume vese hagei kuchechi titsanye tinabate kuna Mwari, that word gave birth unto Israel. It gave rebirth unto a nation that was at the point of destruction. That word, the mind of Jehoshaphat, under the influence of his Holy Spirit and the words that he spoke, gave birth to Israel. Kana mutaura musatambe nemazvo. Muromo une simba. It gives birth. Gore rino re-establishment rega kuita ma-negative confessions, because you may steal your destiny through the words. The Spirit of the Lord, inozoti Mwari vadzikira pamuprofita pa17 anoti chidzikai kutekora, regai kurwa hakuzi kwenyu. Pavari kusvika vaMoabhu nevaAmoni pa23 vanotanga kuuraya vaSeiri, vapedza vavaurayana. Do you know how powerful words is now? Ava vana ava vaIsraeri havana kurwa hondo, vakarwirwa nemazvo. Kureva kuti the spirit of the Holy Ghost, when you pray an effective prayer, can actually destroy your enemy in your absence. Can I repeat my statement? Ukanamata Mwari zvekurevesa, uchikumbira kuna Mwari zvekurevesa, vamwe vanenge vako haurwe navo vanodhuvana navo naMwari iwe usipo. Chatikuvadzisa kuzova hondo dzese inyaya yekuti kunamata kwenyu kune kwakuri kuperera. Ngatisimudzei kutenda kuti hondo dzedu zhinji dzigadzirisike mupureya. Kana tanamata Mwari zvekurevesa, vanenge establishment in an operation that operates behind you. You will never be established
established in the physical when it has not been accepted in the spirit. How do I draw power? Because the Spirit of the Lord is power. You draw power from the corridors of power. What are corridors of power? Upon the face of earth, there are certain men and women that were given power to draw from. Presence Yamani, Yachesu Chikepe, Yairabita Chikepe Kunura. Timothy, anonzi mwana waPaulo nekutenga kureva kuti Timothy drew his power from Paul. Kana usina nyasha dzanetsa kuwana shandisa dziripo, but tanga waona kuti inyasha dzechokwadi. You draw power from the corridors of power. Like Jehoshaphat, he knew he could not go to face these people. He had to go and draw power from the church. Akaenda kuchurch akasvika painner court should be verse 8 inotsanangura kuti vakapinda muchurch vakapfugama painner court nekuzvininipisa kureva kuti they drew their power from the altar yainzi the inner court muchurch. Iye Jehoshaphat obva ati takakuvakirai church Mwari kuti kana tonamata mutinzwe takapfugama apa. They went to draw power from the altar. Kune kunotsvagwa Simba. You draw power. That's why you see kuti angachi mukura pana atanzi pastor vakataura vasina kagati. Because he had to say, "Messi tamacheso, pabawiri babata." But physical power. Mother, Chambira voice, never both movements are granted the power. But Jimmy, was the lamb who told automatic. Simuka passing evidence. When you need power, you draw power from the corridors of power. You don't draw power from anyone. Zvinhu zvakafanana nevafundisi, zvinhu zvakafanana neprayer room, zvinhu zvakafanana nealtar, zvinhu zvakafanana nedzimbo dzekurumbidza, kuimba a praise and worship song, not absent-minded or following Simba makabani, but kuimba iwe semunhu. You draw power from the corridors of power through certain activities that lead you to power. That's how she's on what munhu akaomerwa aneti regai ndinoona mufundisi asi kutsvaga mhino yangu yakatipa mamai yakakuvadzwa nebereko pasina prema. Isu apa totombovuka dai kune prema yavanhu vakutara totomboigara tinzwa kuti yakaita sei, because we never tasted it. Kuyemeresere zvichatinodya vanhu but prema hatichakwana. Simbogara muchishonizo zvakagumira sei prema. Saka kana vanhu vakuenda kuvafundisi havasi kutarisa chiso, havasi kutarisa saizi yemunhu, havasi kutarisa mapfekero, vauya kunodrowa power because it's a center of power. That's why tiona kuti munhu wese ari normal. They don't see pastors and nevakadzi vavo as normal human beings. Unokuziva kuti ava ndimama ava nditendi zvapera. Ukaona vakuongorora mufundisi kubva kutsoka netsafu yamufundisi utori dhimoni, hauchida kuyewe china iwe ndiwe dhimoni. Because those are artifacts. They are not human beings. We are artifacts. Things that the Lord has set himself for his work. Those are what wafundisi vari akunomo. Kuna murume angafarira kuita mugomwe mukadzi womunhu. Zvomeka sense. Zvimbaona kuti yes, nani waita ngoni. Zvokuresha. Zvinotorovesa. Ndizvo zvimwe zvezvinhu zvinorovesa izvozvo. Kuti vaonekwa vachiserebhera kuti unokwana papi panyaya. No, but vafundisi because they are artifacts of faith.
ungapeperere kuti muti wayo unaenda pamwe unonoka ione maumboziva sei vana baba vazhinji totozoziva dzaati ma7-8 months dzacho nyatsoti pa vamwe vana baba kana mutori maini vaita manzi vavachexpect havatooni ati ndiri kutaura kuti kana maakutsvaga simba pulpit is one of the areas younodraw powerful kungoya unopfugama panapa wabatwa nemweya wesuicide pakati pesvondo pasina mufundisi mafundisi vasina kubayira foni uya unozvambarara pachikuva ichi mweya wesuicide hauraranya unotora simba rakabhoitwa nedeliverance yakabhoitwa inodzinga mweya wetsvina iyo pulpit iko kachikuva karaundi kauri kuona it's a center and a corridor of power kupfugama pachinhu ichi zvine zvazvinoreva kunamatira munhu papulpit kwakasiyana nekunamatira kumba kwake pane dzimwe nyasha bhaibheri kudhara yaitonzi inner of the ear hanzi the inner chi the holy of holies kureva kuti panoina unozviziva here kuti t-shirt ikaiswa muchinjikwa yasiyana nehembe yako kamuchinjikwa kakareva t-shirt kaya zvikapurisa chakonokabata kuti mwari ndinotenda musimba nemuchinjikwa onai pakaenda ruoko rwangu ndakabata muchinjikwa. Those are things that you draw power from. Pray, you draw power. Praise, you draw power. Pastors, you draw power. Those are singers. Yekuti kana hondo dzakusimukira, kana mweya yakusimukira, kana madhimoni akusimukira, ukadaidza zita raJehovha, the name of Christ, kungoti Jesus. Kudhara kuti mukristu mudiki mazuva andairohwa nemadzikirira ndichiri mukristu mudiki ndakadzidziswa namufundisi wangu kuti kana uri kuhope ukaita hondo yaunorwa nayo don't try to pray, just call Jesus, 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 Jesus. Kana uri muspiritual battle kungokwanisa kudaidzira kuti Jesus, wodzongorora futi kuti Jesus, wodzongorora futi kuti Jesus. Hakuna mamhepo anoramba aripo kana unatanga kudai kwete kunamata kungoti Jesus, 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 Jesus. Pane imwe nguva ndaidzidzisa ndinodangarira ndichiri kuChiro University ndikati kutanga uchiti prayer is hard for you, just call Jesus 100 times. Mandi prayer nandi intercession you. Ukoloni mazuva yawo kwanza kunamata zvina hazvina kumirira mushi Jesus, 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 Jesus. Kana kasvika ka100 woti amen. Iye Jehovha angadaidzwe 100 times akaramba akanyarara. Zita rake harigoni kudaidzwa 100 times. Dengaroramba rakanyarara. Kana ari mwana ukaona zvanetsa kunamata kuchinetsa ingobata musoro kuti Jesus, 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 Jesus. Kusvika musoro usika kucha peace. Zita kuti Jesus. Rega is a corridor of power. To repeat it over and over and over. It's a corridor of power. You can draw power by shouting Jesus. That's why we change it, teaching amen, amen. We are drawing power. Why is she still a relation? Could many words of the you feel like crying. I won't go to Koranya. You go like to start Jesu. Mambo wangu Jesu. Mambo wangu Jesu. Mambo wangu Jesu. Kanadie imani kazara na umambo. Umambo usaka kwana. Unesika ya kusuduruka mtu umambo chaliyo. Uoneke. So pamubacho pashino rema. Another corridor of power is you just repeat the name of the Lord as many times as you can. I do it 100 times. 100 times. I must do it this side 5 times. This time is 5 times 10. This time is 5 times 10. Then I just start to go 100 times. You know what? Can I get heaviness? You know what I mean? Can I get in sort? Manu Canadaisa. Avawuni is violent. Unonzwa kama kakutsikama. Nekama kakutsirwa. Nekama kakamfort. What was what we are saying after all? Do you know how you got the power? Kana uchikuine Simba na mali. Pese pale mgajim. Unekama kama unotumia soshito unonzwa so. Kana kama kama ijibu ne Simba tamani. But kana wina Satan. Kana pale makuwa unetumia ofiti
masoshe unotanga kunzwa so saka mweya waMwari unobatana newavanhu waSatani unobatana newaSatani. Munhu ane mweya waMwari akasvika pane vari kunamata akazwa vachinamata anenge akakurudzirika kaanoita otanga kunamata. Ane makuhwawo akasvika pane makuhwa oti kana vasikana mapedza iyo ndino yangu anachochemureva because kamweya kacho zvine zvazvinoita so. Kana mweya waMwari uri pauri so pane zvaunonzwa so. Kana wapureya uri wega so pane tumwe tumasvosvo wakamboona kana uchinamata unoita sepistovhi so tinoti muzita raJesu Mwari makanaka kune vanoenda kurufendo but pane nguva yokuti unokanga unoti unowana muzita raJesu chedenga chapinda paneka uri kutozvinoita yes zvakafanana nespidi kana utanga kumhanya kuchana kusvika wapika ndomweya waMwari ukatanga kutaura zvaMwari nevatuma vanokukomberedza nesimba redenga rinokukomberedza wotanga kunzwa manyawi ekurumbidza nekunamata. Ndosaka uchiona vamwe vachichema muchechi vachijaivha iwe usina chaunonzwa. Malevels ekunzwa Mwari asiyana. Kuno mwote kana ari muchechi ukamira vachizera ane kutuma because anofarira Mwari vachiona ichiona ichi mweya waSatani watanga wekuwokera. I can tell you, I'm a prayer person myself. Abazi pese patinoenda kuprayer nchichaunamata pampatondeenda tisina mweya wekunamata. But if you do it first 3 minutes, first 4 minutes, after 5 minutes unenge wakunyatsonzwa kuti ndapinda mugiya. Saka nyaya yekunamata isinyaya yekunzwa inyaya yediscipline. Just start, the Spirit will take you through. Just start the process, the Spirit will take you through. Ndosaka tazokurwa kusikwi kwako Mwari Jehoshaphat akatanga nyaya mupfungwa akanodaidza Mwari mupfungwa vakanopfugama vapedza zvikanzi hondo haisi yavo akasvika vanhu vakafa varovana vatizva ndoda kukuvimbisa. There is no any other habit under the sun that is rewarding more than prayer. Hakuna imwe habit inoripira kudarika prayer. Kubva zvandararama panyika nemazuva andararama panyika, I can tell you the most powerful habit you can do is prayer. Even nyika ikasaona kuti unonamata, if you pray consistently, you draw power from prayer. You draw power from telling the Lord your stories. You draw power from going to the Lord for your battles. Mukristu wezvobani haaendi kuhondo asina kunzwa Mwari. Kana torwa hondo dzedu ngatirwe tina Mwari. Rega kunetswa nevanhu vanoronga kukuuraya. Vimbana Jehovha. Unavo vaMoabhu, unavo vaAmorites, unavo vana vaSeiri, but havana zvavanokuita. Abata mukristu atsvaga rufu, abata chako atsvaga rufu. Gadzirisa section yeprayer kuti vavengi vanyarare. Gadzirisa section yekunamata kuti navo inyarare. Gadzirisa section yeprayer kuti vanoda kuti uve vanyarare. Hakuna munhu anonyararidza eprayer warrior. Kunamata isimba, kukumbira kuna Jehovha isimba. Hakuna pasingashande prayer. Kana taakutaura zvesimba tinotaura zvekuti hatirwe nenyama neropa but nesimba riri muchadenga. Ende simba riri muchadenga rinonzwa mushando wari kuseri kwezuva, harinzwe vanhu. Ezvino munhu akuti establishment kambani chaidzo dzinowa dzikashaya spiritual establishment. Unovaka pasina shomona Mwari kutonginakidza rofarati kunyange muvaki akavaka musipo anovakira pasina. Kuvaka naJehovha kwakakosha, kufamba naMwari kwakakosha. Rega kuita zvividzi zvekufamba vega. Nyaya dzako ngadziende pamberi paMwari, bhizinesi rako pamberi paMwari, utera hwako pamberi paMwari. Unoziva kuti mapayments anoitwa mumwe ubhadharwa mari chako kuri kumhepo. Iwe unotengesa hembe 6 months usina kubhadharwa. Umobva atengesa mumiyeye ane chibereko chako che6 months anotenga imwe nhasi okati ikeshaska haisi stoni yako haina mweya mukati. Uyo ane mweya mukati. Wazozvakutozamu ukaverenga bhaibheri raiti
unclean men vanhu vaibata chitunha. Ukabata chitunha muBhaibheri, you will get some days of cleansing. But ava nekuti vakanzi dzikai kumawere eTekoa, vakatonoseta zvitunha, vakata 3 days vachiseta zvitunha. Mimwe mitemo yamupisirwa nenyika dzevanhu inayekuti hamuna Mwari. Kana manamata Mwari, tine mimwe mitemo yatinodzokamisa, tine dzimwe nyaya dzatinoshonyorora, tine zvimwe zvinhu zvatinogadzirisa. Pamakanzi amupinde kana tanamata Mwari, ndopanonakidza kupinda. Zvakanzi zvinopisa zvibatwe, zvinobatika chete kana tabuda mupreya. Zvinonzi zvinokuvadza, zvinobatika kana tapinda munzvimbo dzemweya. Wadzoka nokutana kuri pacho panonzi muforera, pacho panonzi IT, isusu ndo panoonekwa Mwari kwekutema. Bhaibheri rinoti ndiye muone kuroti Mwari ane nguva yaanoda kuzviratidza, Mwari ane nguva yaanoita show off nepower. Imagine kuti marudzi matatu abvumirana, but vakaurayana pachavo, marudzi matatu kubayana pachavo kusvika pa, but uzoti mamiracles haaonekwi nevanhu vakapofumana. Kana vese vakafa akabaya wekupedzisira ndii. Ndati vakasvika vanhu vese vafa, akabaya the last person ndiani? Wanzi ndibaye ndisanda for chikubaya akabaya wekupedzisira ndiani? Hausikuona kuti handiti kuti pauraiwa munhu wese, hakuna akauraiwa wekupedzisira ndiani? Vakasvika vanhu vese vana vaSeiri nemaAmonite nemaMoabhu akafa. Mubvunzo wangu kuti akauraya wekupedzisira ndiani? Who killed the last man? Mubvunzo unogona kubatsira vanhu vanokuti kana vaomerwa kuti kana zvikadai zvichadii, wobva kuti Jehovha achaona mutamo. Nekuti kana ataura izvi hakuna mapossibilities kana maphysical challenges kana maphysical impossibilities. Ndiri kubvunza kuti akazouraya wekupedzisira ndiani? Hazvinonzi vakasvika paine munhu wani vakamupedzisa. Vakasvika vese vakati unoziva here kuti it's very very possible kuti Mwari vakuitire zvinhu zvokuti kana zvapera kuitwa newe unobvunza kuti chii chaitika. Hausati wambokomborerwa zvekuzvipfunya kuti ndiye kana usati gore rinosvika ipapo pekungozvibvunza kuti ndii here uri kungozvitsunya pavani pako paunofoti asi zvichabuda zvisi. Asi ndiri kurota yana Pita achiziva kuti mangwana ndourayiwa kwangu yakuti unobva muruva pasaiti cheni vatuzve. Unoziva here kuti chakuvadza vaKristu usatenda. Where do you draw your power? And do you even need power? Inini zvimwe zvinhu zvandinoita ndinozviitira kuratidza power. Because the word is not power, is not the word when there is no demonstration of power. Pane pamwe panoda kudemonstratwa power. Vakamira sotoona mushoko achita zvinhu. Vanhu vobvunzana kuti mamuziva here zvonzi chii, akasvika sei? Kuti hakuna rimwe simba risingambisisi. Unoziva kuti kana wakunamata Mwari unokonfyuza vanhu. Kana wakunyatsonamata Mwari chake unokonfyuza vanhu. Vanhu vachikuona so vanoita confusion. Pane mazuva akati vanhu vanotaura makuhwa, but unogona kutransforma makuhwa evanhu kuti vabvotomoke zvakanaka pamusoro pavo. Why? Mune simba rinotorwa macorridors of power. Corridor of power. Ukaramba uchifamba nevanhu ne-one type yevanhu, uchifamba namakanika unotonhwa oil chete. Uchifamba namakanika everyday unonhwa oil chete. Hakuna kunena zvavana nemabhulauzi evakati vakamakanika mamwe acho atotwe zvimaoili. Paya pavanotera vana baba kubasa vachirahaga vanatotora oili and haagoni kutiza oili because oili ndo iri kumuraramisa. Kafamba napurezidendi wechipinda unombonzwa kaini kwana asina kana himu kufuwa mumota make ozoti ndewe fake. Handiti ndokubasa wake Shwa ungageze mota dzamufundisi 4 ukashaya Bhaibheri.
haisi era kuna mama mfundisi moshaya Bible kuoffice hakuna kubedroom hakuna mumota hakuna ndio chokwadi mfundisi utarisa saka papacho you draw power from those that hate you because once you are close to them you draw it. That's why I don't know vanhu vakangwara havapfapakizire vafundisi makambozvona izvo vanhu vakangwara ngoti akagara maswera semufundisi zvino anoti hatinyengereri vanhu mukasanyengerera vanhu muchakuvara kusvika makuwara zvekuvara zvino vanhu vakutonyengerera kune vanhu vakatogadzirirwa kunyengererwa imboimagina arrogance yaAbraham yayo Jeremiah yaida ndipe ndidye siya mwana wangu achichena ini ndinoda arrogance dzechinhu zvinhu zvemweya zvinoda vanhu vemweya kuzvinzwisisa kuti iwewe pakati penyu vatovaibe kufana hanzi muri 11 muri 11 iri mari uyo ngaagara achidwa nyaya pamvuri imi muchirimo kana mapedza mounganidza mumerese kunyebaira ndosaka utoona kuti ukaita competition namufundisi you fail before you start because uri kurwa neleya yakaiswa mumhepo kuti pastor the issue machechi ese ane vafundisi vanoti kwamakanemu ivo vati vanodzimara vamakanda kwete kuti ivo vatadya makanda samafundisi because mufundisi anofana kusara ari one level up. Chechi ine inoda kuti chii chiri kunopafadzisa chechi ine kungoziva kuti munhu waMwari ngaagara shuwa ine ndikaswera mberi mupuraya ndichinamatira fizi yashanu ndozonamatira dzako ndofanira kuzoti January fizi yemari yake yasoro ndosvika akakudhira nenyaya dzako ende dzimwe dzacho zvakakanditarisa so unyatsoona kuti kuno munhu wekuti unyatsoona kuti ushu ndiye yandataura pekutanga ya ndisati ndatanga kuparidza runakisa izvozvi kutotsva sevhisi ngaipere ndikovaudza kanhamba randinako asi kunoziva kuti dai nyaya dzevanhu dzaibhadhara vamwe vanhu vakatenga ndege munoziva rezvo ini name inoti politician but ndakaona kune vamwe vanhu vekuti anogona kufarira Lionel Messi kudarika mwana wake Lionel Messi anenge pakati munoziva here kungoti munopfeka suti kuenda kubasa iye anopfeka shoti kuenda kubasa ndinoziva those guys don't play soccer as entertainment. They play soccer as a career. They don't enjoy soccer. Read the soccer legends. Pavanopedza kutamba bhora vamwe vacho havazokubani fit. You will be tired of it. Asi mari yakanaka ndozvikusava kakunomuya ndikakutarisa so do you need power? Unozviziva here kuti unoda simba unofanira kupisa so kuti muroyi akapinda mumba mako so anzwe power. Musi ndakaenda murume mwana wangu ndikanzwa achimuvha udandapinda murume mwana wana aita madzikirira pandati Mwari akonzera madzikirira mumba mangu ndoda rohwe nemusoro ritepo ndakazvingwa nehama yakufona musoro mazishi ndichaona ngati makaita sei handisi kunyatsoziva kuti pane vandakakanganisira here ati inini takaona redu kana vandakakanganisira muregerero atishashaiuzoti akakuwadzwa kumba kwako shasharinyatsoziva paikanyikuba yakasoto wakaendera corridors of power is true. Kune corridors of power kana musina simba vari vanokuroyai kana musina simba mamhepo anokubaisai but kana uine simba saJehoshaphat unosvika unokarara hapana anoda nyasha idzodzo kuti vanhu vakudetsana newe ungosvika vari rai munhu wese akukurongera zvakaipa akabata chingwa chake moto ndinodzokororazve pauri kuita munamato wemasikati avo ani nani akapinda panzira dzako anoda kubata chako moto munhu akaisa ruoko pamwana wako moto munhu akaisa ruoko paupenyu hwako moto
mufundisi mako here handisi kurovya jehoshafati akatouraisa vanhu inanda kuti vafenda ndingavambotsva vanhu ngavarege kutamba nevana vavo ticha chaicha akatamba nemwana wako ngaadzimwe basa kune mumwe midziyo isingatambiswi mazozozozo kune mumwe midziyo isingatambiswi but hazviuye chete zvinouya nekunamata nekutsanya nekunyengetera kune vamwe vanhu vandisinganzwisisi muchechi muno ari munhu unenge wakanyararirei vanhu vachinamata why will you be quiet mwacho kunaka kwazvo taisienda kurufaro kuziva kune vanhu vaiti vamwe vese vakunorara kutanga 11 vaibva kugochekana unotaura kuti you can do all night one inorwadza ifirst hour second watumwana wakupfeka mandoerera inorwadza ifirst chi hour kumbe pese vatumwana wakudini wakupfeka because they are angels of worship vakaona vakunamatwa they join and they escalate praise and worship unogona kunzwa vachitaura kwakuri dry hey ngasi kwakuri dry wozogoma kusochita taimbagusiku unorwasa akangorwadziwa why pane nguva kuti kana ukaimba first second stanza vatumwana vavo vakupfeka that's why uchizobvunza kufundisi munorwa nepi simba kukembi rekumira vakatsanga mshamatava ndinomushanda first 30 minutes after that yatova norondo simba riyakanongoti hwa ndatonomawo ndinorangana tiri kuoret farm zuva iro randirikangani ndaenda namafundisi ndaisa vandogara kuita vanhu vazhinji vari close to me ndaisa mavhangeri matatu wekutanga 30 minutes ananga andini musanofundisi methods prayer basi ndaamuzonchipa kumahwani ndozovhara semukuru 10 past 11 baba ngavachivatore nguva yose hatina keyboard hatina drum kurova maoko amaibabendaina mato ndakapfugamira vakachidhesike mwana wechikoro handina mabvi handina simba rekumira ndakapfugama so baba ndinere mfundiso yepano ndakaenda mwoyo wangu wakashungurudzika first 30 minutes havana yaitova muvhangeri anga aine yese mudhara hapana 30 minutes 40 minutes kuna vamwe mai vainzi vainatamba nadzo so vaivaidhodza ivavo kuiva kudayo chakamuzuvenenwenamuvanangu kuti ba zvatanga wawa takakunamata kusvika na 5 ndapedza chinguva chikadza 5 kuti indafunga kuti 40 minutes mweya muchena akauya akandipfeka akandipfudza pamberi pane dzimwe rwendo pane dzimwe hondo dzausingafaniri kurwa ingosvika vanhu vaunganidzwa pasi najehovha chingotendera jehovha kumbounganidza vanhu vari kugadzira hondo yako munhu ari kurwa nemisoro ingoona asumuruka usazoti asumuruka sei ingoona abva panzvimbo zvimwe zvinhu haudi kuziva kuti zvaitika sei ingoona zvaitika but iwewe unofanira kunge uchinakwata iwewe unofanira kunge uchitenda iwewe unofanira kunge wawana simba mwari vachitiitira zvakanaka mwari vachitigonera mangwanani ano ndoda kuti ndosvika panguva yekunamata zvekutsvaga simba uti mwari vavengi vangu nehondo dzangu sezvakaitwa vaamoni nevana vasei nhasi ngazviitike kwandiri.